Kwazivai hama vateereri, nhasi tiri pano pachirongwa chatinogara chikupai nguva nenguva chatinotaura nyaya dzepasichigare, nyaya dzine chekuita nesu vanhu vatema netsika dzedu, kuti nyaya dzinoitika mumatunhu tinodzifambisa sei uyezve ndezvipi zvinotarisirwa, ndezvipiko dzimwe njodzi dzatinogona kupinda kana tinge tasangana nenyaya dzakadai tisina kudzibata zvakanaka. Saka nhasi muchirongwa tina gogo gona revaroi varipo mukupatsanura munyaya dzakasiyana siyana. Tinoimba kuti muchirongwa munomu uchadzidza zvakawanda, uchawana ruzivo pane zvinhu zvingava zvichinetsa mukati memisha yenyu nemumatunhu akasiyana siyana amugere. Gogo, welcome to the show. Makadii muri yeZimbabwe, kwakadii kumativi mana ese enyika kwamungadai muri. Gogo, tinoimba kuti matiwanisa mukana muzuva ranhasi rekuti titaure nemi, tichitaura nyaya dzatiri kunzwa. Vamwe vanouya kumainbox kwedu vachibvunza zvakasiyana siyana, dzimwe dzenyaya dzatiri kuona muzvivhitivhiti pasocial media nemumatv zviri kuitika munharaunda dzakatikomberedza. Nyaya ndabva ndanyanyosimbirira kuti ndizoya panapa nhasi. Tanga tichiona pane imwe mondi inonzi Animal Zvitsva Mheno, kana makambonzwa nezvayo. Yakawanikwa izoshanyirwa naamai Mnangagwa, vachitaura naye vachiedza kuda kunzwisisa kuti chii chaimukonzeresa kuti aite mabasa aaita, achitaura dzimwe nyaya dzinosanganisira kuti akasvika panguva yekudya nyama yemunhu, uyezve achisanangura kuti kune vamwe vanhu vaitomutuma kuti vanoda ropa, vamwe vaida mazamu evanhukadzi kuda kushandisa zvakasiyana siyana. Saka ipapo ndoda kuti muedze kutiudzawo semhuri yeZimbabwe kuti nyaya dzakaita sekuti munhu anouraya vanhu achitora ropa, nyaya idzodzo dzinonyatsofamba sei? Zvakaoma, zvinoshamisa, zvinotyisa mhuri yeZimbabwe zviri kuitika munyika yatigere nhasi. Amakuna kana takaatarisa. Nekuti ukanzwa munhu mupenyu anorarama munoraramira vamwe achitaura kuti ndinonwa ropa, ndinonwa mukaka womunhu akafa, kana kuti kune muprofita ari kuda ropa, ari kuda mazamu emunhu kuti ashandise pakereke kana kuti pasangano, zvinokatyamadza, zvinovhundutsa rushinji rweZimbabwe. Kuti chii chinomboita kuti munhu mupenyu anofamba anorarama ari mukati mevamwe asvike pakuita mabasa anotyisa, mabasa akadaro kana tichiatarisa humwe tinohududza kuti urombwa, asi huri urombwa hwavari kurombera kuburikidza nevapenyu vari kuparara, rodzoka mangwana yaangozi zvakare mukati memusha. Radambudzo zvakare kumhuri yatakabereka, kumhuri yatakaberekwa nayo, kune vamwe vanotitevera vatinorarama vachitevera murudzi rwedu. Zvinozova mangwana radambudzo, vamwe havachaziva zvakaparwa papi, chii chakambotadzika, kwakungodudzwa kuti mumusha mune chinyi, mune ngozi. Tonogara pasi nevakuru tobvunza, pane here wamakambonzwa kana wamungazi vakauraya mukati memuno musha? Hakuna anenge ane ruzivo, hakuna ane chekukubatsira nacho, nekuti iwe woga ndiwe uri kuziva zvawakadini, zvawakaita. Asi kuti uchibodatsa chokwadi kune vamwe zvinenge zvisaite, nekuti mitumbi yaperaka, ngozi ikasaripirwa inoparadza. Musha unosara gore rega rega, kana tichitaura chinonzi ngozi, pagore rega rega ngozi inodya munhu naye airegi kuuraya. Zvino rinozova dambudziko kune vapenyu vaunenge waparira mhaka zvichiburikidza neurombwa. Mari dzeurombwa dziri kuchemerwa nevazukuru dzimhuri yeZimbabwe. Rega nditaure ndichiti kune vamwe vaakufamba vachiti ndinokuitisa mari yakachena. Mari yakachena yeurombwa ndo yakaita sei? Hakuna chinhu chakadaro. Unonoromba nekusaziva, wopiwa mhiko dzauchapiwa, kungotyora mhiko radambudziko mukati memusha. Pamwe wapiwa mhiko wanzi zvakafanana tine muzukuru atakambobatsira zvakare, mukatarisa kumashuroko arimo imo muzvivhitivhiti menyu munomuona, muzvishiri menyu imomo arimo, akaromba akaenda kunorombera nzvimbo yeSouth Africa. Ndokuudzwa kuti kubva nhasi haufaniri kusangana nemunhu mukati memba naye. Asi pakazoita zvake unofanira kusangana nemunhu mukati memba yako chete kwete kunze. Sorry, ndanga ndapataura nepasipo. Asi pakazoita dambudziko rekuti akazonorara nemunhu mugonyeti. Alright.
varara mugonyeti iye anoti panyama yake ane zvaakanzwa. Ane zvaanzwa akatanga kunyebera munhu wanga anayo kuti ndafonerwa kuti kumusha kwaita nhamo. Rega ndidzokere kupi? Uyu nekusaziva musikana akadzokera kumba akasvika akaona zvinhu zvake amanyama amire nerungo. Hazvisisina kumira semawirirano kana matarisiro avanga vakaita. Atotyora mhiko patotanga kuitika zvisizvo murume akazoparara. Asi murume aparara iye aingorara nemurume uyu zuva nezuva. Murume uyu aingouya semunhu anouya samazuva ese achirara naye. Iye akafa. Rinozuva panozodudzwa kuti ari kurara nechipoko akazoziva nguva dzatofamba. Asi chiitiko nguva yese changa chichingodini? Chichingoitika. Saka tinoti mhuri yeZimbabwe wangu urombwa mungauchemera. Urombwa mungauda asi urombwa hausiuya nenzira yakanaka. Hakuna urombwa unonzi usina ropa mukati. Hakuna mari inonzi yakachena vasukuru. Chinhu chose chatinoita chinongori chekuita chisina ziya mukati chinozova nenzudzo mune remangwana redu. Alright. Saka pane pachinzi hanzi hazvina ropa, hazvina chii, hazvina chii kunyaradzana kuti titange asi mangwana deno zvisina ropa. Ngenyi muno mumatare muchizogara makazara vasukuru vanoti gogo ini ndaya kuzodzosera urombwa. Zvinhu izvi zvakundiremera. Zvinhu izvi zvakudai. Vana havacharara. Pamba hapachagarika. Handichakwanisa kugara nemukadzi. Handikwanise kurara nemukadzi. Vamwe vari kudyiwa nhengo. Anongoona asisina chero. Inotanga ichingodzoka kusvika pasisina chero. Vakumhanya kumatare. Muzukuru chii chakamboitika? Mbuya ndakafamba ndikapiwa zvakati nezvakati nezvakati. Ndichifunga kuti ndiripo pakugadzirisa basa kana pakugadzirisa upenyu. Asi rinodzoka radzudzo, radambudzo. Zvinhu hazvichafamba manaki. Alright. Tichidzoka panyaya enimo yatanga tichitaura gogo. Pavanhu vari kutengeserwa yatingati mitezo yemiri nayo vanhu vakaita sana enimo zvitsvaivo vari kuuraya. Hakuna here zvinogona kuzotera mhuri dzavo zvekuti zvinozotaurwa kunzi makashandisa ropa remumwe munhu? Chikaranga chedu vazukuru tigere tiri mukati menyika ino yeZimbabwe isu sevashona tine ruvara rwatinodana runonzi chisi hachiyeri musi wacharimwa. Tinogona kuita zvinhu tigoita makore 5, tigoita makore 10, tigoita 15 zvigonakidza zvigofadza. Asi kune chichauya kumashure. Nekuti ropa munhu haana kungofanana nehuku nai. Munhu haana kungofanana neimbwa ukuti anongonzi aparara taviga zvadini zvapera zvakadaro. Ndo patati paye ndo panozodzoka ruvara rwenkozi rwuya. Taakutambudzika mumusha, taakutsvaga chii chambotambudza. Taakudzwa kuti mumusha mune ngozi, mumusha mune ropa rakadeurwa, mumusha mune munhu arida kuripirwa ari kuti ndakaurayiwa mukati memusha wenyu. Nekuti uyu wawatuma auraya asi atakura ropa rake akauya akapa iwe mumaoko mako. Kureva kuti abata ropa muurayi newemese madini? Mauraya. Kana ngozi yotevera usati inotevera wawabhadhara mamayo ma200 atiri kunzwa kuti vanenge vachipiwa pamakapu yeropa iwayo. Kuti wapfudza upenyu hwemumwe munhu wopa tsvaga ropa rinozara kapu unopiwa $200. Iri nzira yekuda kupfuma nayo, iri nzira yekuda kuti sowe rizare, iri nzira yekuda kuti dare rangu riungane vazhinji. Asi tisingazozivi kuti mune remangwana redu zvinozova dambudziko rinozotambudza vapwere, rinozotambudza vabereki, rinopedza dzinza kana kuparadza musha. Alright. Zvakaoma. Tiri ipapo pane zvimwe zvinhu zviri kuitika zvekuita kunge like pari kuitwa marituals. Tine imwe nyaya ameno gogo kana makambosangana nayo, nyaya yemanjuzi yandotora nezvayo. Mazuva ano ndakambotaura ndichitobvunza nditi izvi pamatare zvinombofamba sei zvekuti vana vadiki tikuona vasikana ndofunga ma17 22 years anenge aneto nechikata chake chebuti kana mukomba achitoita sei achitoputa. Asi kune nyaya yakada kufanana neiyoyo yakaitika munzvimbo yekwekwe pane murume akazosvika pakushayika vapinda mumvura vachiita marituals yayo emanjuzu. Mukatiudza here kuti zvinofamba sei, chii chingava chakakonzera kuti tizosangana nechitiko chakaita seichocho? Zvakanaka musukuru. Ndinovimba kuti pachinguva chapfuura icho ndinovimba ndakambotaura zvakare ruvara rumwe chete rwandakuda kudzokorodza nhasi kuti amuri kudedza nhasi vapwere vangu kuti manjusu. Hatiti manjusu hakuna, manjusu ariko, asi kwaane mamwe manjusu akasviba,
manjusu asisina kuchena ane urombwa eivava vari kutora ropa vari kutora mazama ndio vakuenda nemi pasi penyanza wonzi unogara pasi pemvura mazuva 3 ndiri kuenda newe pasi pemvura uchagara maawa 3 ndiri kuenda newe pasi pemvura ndoda kuti unobva ipapo wakabata gumbo remunhu imi makambozvionepi kumidzimu tapinda mumatare kana kuti tiriko kumadziva ikoko tiri kuteka idza remanjusu munhu anonzi anogara mumvura iko zvino tikatarisa tine nyaya dzatiri kunzwa dzati wandei tine vakadzi vaye vekufa kusanganisira nemukadzi womuprofita naye vakaita mitumbi 3 ikapararira mumvura nhasi muri kuchema neya muri kutaura kuti kune munhurume chai nevanhurume vakuzvitiwo vane chinyi vane manjusu isu taimbonzwa zvichinzi mwana uyo akanaka uyo aroorwe ana manjusu mwana uyo hagarike pamurume haagarike naye ane manjusu aiwa ane shave redona tarirai magezero aanoita tarisai matsvairiro aanoita mumba make chero muwachiro zvinhu zvakaoneka naruvara pane mashave enjusu ari paari ko nhasi aya akunyangira zvakare kuvanhurume amakudana futi kuti mashave enjusu akumbobva papi zviri kumbofamba sei zvinhu zvinodzoka zvototitambudzawo chero isu kuti chii chiri kumboitika munyika yeZimbabwe sei vanhu vana vemazuva ano vakunyanya kuda kutora zvinhu zvisiri zvavo kuita zvavo nekuti zvimweni zvacho zvavakuita ukada kugara pasi kuzvitarisisa kana kuzvifungisisa zvinopedzesera zvaane runyadziso kumberi kwedu. Alright. Aisi nzara here kuti munhu atsvaga kushava nechinhu chaasina kuda kuburikidza rega ndidzoke panyaya yeurombwa yatamboreva iya imi kana munhu azopararira mukati medziva maakubuda imi semuprofita imi sen'anga ndakutaura kwamuri mutumbi wandanga ndinawo wamutumbi waparara naye ndakuti tanga tichitare manjusu asi tikazoda kutsvaga noroondo panga panotori neurombwa yanga ichitekaidzwa apa. Alright. Nekuti vana vedu venyika yeZimbabwe vachada kushanda vana vasina kugutsikana nezvavanazvo vana vasina kuona kuti kana akaomerwa akuona kunge iye ega ndiye ari kutambura haachatarisa kuti munhu wese ane dambudziko rakafanana neraanenge anaro akuona yake nhamo iri pamusoro pevamwe vese akufunga kuti zvinhu zvimunakire chii chaangaita vakuenda kunoromba kumadziva osvika kuye uparara hatizozivi zvino kuti kourombwa uye hunezenge hwotibatsira papi kana ndodzoka ndachitunha ini ndanga ndaenda kunotsvaga mari. Saka ndiri kungoda kupa chenjedzo kuvana vechidiki kubva mazera wadana kubva pa17 tine 18 kusvika pa30 apa tanzwa nekufonerwa siku nesikati gogo ndiri kuchikoro ndikuda mari yeurombwa isina miko ndikuda mari yeurombwa isina ropa mukati kone zera rako mari yeurombwa yauri kuda uri kumboidii vana havachagutsikana vana havachada kushanda vari kungoda zvinhu zvakareruka asi richizova dambudziko mangwana sekureva kwandamboita tinozongonzwa mumusha makunzi mune zvakaitika mune ropa rakadeuka asi munhu akadeura ropa haachabudi pachena chero iwe ukaudzwa unogona kumurambira kuti mwana ari form 3 anonzi akarumba kupi. Saka radambudziko vasukuru vangu riri kuitika mukati menyika yeZimbabwe hatizivi kuti pangagadziriswa sei asi vanhu vakunyanya kuda upfumi hwavasina kushandira kungoda zvinhu zvinongouya takagara. Alright. Tiri ipapo panana chiremba tabata manga muchiedza kutsanangura panana chiremba vanoita zvemasowe uye zvavanoita zvechivanhu vanhu ivavo kana vachinge vaita zvekurombera vadeura ropa vaita zvavaita zvinganyanya vabhenefita chii nyaya yechaunga here hachii chaicho chinganyatsonzi chanyatsovabatsira pazvinhu zvavo zvanenge vachiita zvakanaka zvakuenderana nekuti munhu ari kuromberei nai nekuti hakuna munhu ungangonakidzwa nekuuraya mutumbi wemunhu woparara pasina chauri kuwana vamwe ndirorora uri kudana remachaunga kuti pakereke pazare zvokuti cherewo uchiona unofunga kuti Zimbabwe yese nhasi ndokwairi kunamatira vamwe vari kurombera kuti mumabasa mavo havararamire mumasowe mega kumabasa kuzare kuuye mari idzo dzatiri kutaura dzisina kuchena idzodzo dzekuti mangwana munhu anongomuka anzi ndamuka pasi pemubhedha pakazara mari wotomuka wotora wakunosenzesa yabvepi izvo uri kushandisa handiti tichifamba mumigwagwa tinoona mamwe mapenzi aya anoti rinombomira romhanya kumhanya kwausinganzwisise vanotaura voti nguva yaari kumhanya bhizimusi remumoko riri kutodini riri kutofamba nguva yaanomira
romdiniwo romira. Kureva kuti vana vari kutambudzwa, tiri kutambudza hama dzedu, tiri kutambudza vatorwa, tiri kutambudza vavakidzani kana shamwari nekuda kwekubudirira nenzira dzisidzo dzatinenge tichifanira kunge tichibudirira nadzo. Alright. Ipapo vanhu kana vachinge vaungana kudaro zvine kundiso here zvekurombera kana kuti ndizvo zviya zvekuti ndikasvika nomandaudzwa phone number dzangu, namba dzechitupa dhishi ratagezera maoko. Rakanaka. Mukada kutarisa vamweni kunze uko vari kusangana nedambudziko rakafanana nerauri kundibvunza nhasi, wokuti unosvika wobva wadedzwa nezita, wobva wodzwa namba dzechitupa, wodzwa kwawabva nevawauya nawo nechawabva wadya uchibuda mumba mako. Kungodudzwa hazvina kundiso. Vamwe ndivo vari kushandisa misoro yemagora nai kuti vaone. Vamwe vanonzi tsvagai musoro wehungwe, vanonzi tsvagai hungwe mushandise kuti muite chifembero. Chifembero chingori chifembero, zambuko hakuna, asi chingova chifembero chaunga, chifembero kuunganidza vanhu, kuudza munhu nauya afambira, asi chaanenge auya kuzobatsirwa azochiwana. Alright. Gogo, pane nyaya kuchitaura kwechizvino zvino vanhu vanoti kune nyaya iri kupisa izvezvi. Gogo, tada kuti munyatsotiudza matare. Pane nyaya dzatiri kungoona dzakawanda dziri kuitika munharaunda dzatigere, dzatiri kungoona pamasocial media nepaipai, nyaya dzekunzi vanhu vari kuita gumbo panze, tokunzi munhu vanhu vazonamira vazodii. Tada kuti munyatsondiudza gogo kuti nyaya dziya zvinonyatsofamba sei, chii chaicho? Zvakanaka musukuru. Aiwa, iko zvino ndo zvimwe zvatekeshera zvakutenge zvakare izvo zvatichareva zveurombwa izvi, nekuti vanhu vakutoona ngechipfambi, kunge zvinhu zvinofadza, kunge zvinhu zvinovaraidza, nekuti vakadzi iko zvino vapanduka. Hakuchina chakanaka. Vakadzi vari kubuda, ivo varume zvakare vari kubuda. Tiri kubuda kudaro ndo patinodzoka pamifananidzo yeye vamunozoona vachiuya pano vaiti chikurukura nawo, muchizoti mbuya ndakaona mukadzi aiti aane kana makore 3 achibuda ropa risingagumi. Zvabva mukutsvagwa nemurume, zvabva mukutsvagwa nepfambi iri kufambidzana nemurume wako. Vamwe varume ndo vakuti mbuya mumba hamuchina kana bonde. Pamwe unonzwa muzukuru otoya kuno oti mbuya ini ndinoshandira mhiri kwemakungu. Asi mukadzi wangu paakambuya ndakaona message kana kuti pandakaya ndakaona zvinoti nezvoti, kana kuti hama dzakandiruma nzeve dzichiti pane chakati nechakati chiri kuitika. Ndauya kuzoti ndigadzirirwe musunge mudzimai wangu. Iwo uchisunga mudzimai wake, vazhinji vanototanga vatsikira mudaro vasati vasvika kumba. Achienda kumba anotosikuona iye ndiye asiri kutoshanda. Mukadzi akatofanira diniwo kare. Alright. Akatofanira sungawo murume kare. Iye murume ari kuti ndoda kusungawo mukadzi, anditi muri kuona kuti hapachina kuvimbana. Dzimba hadzichamira dzataiziva dzechinyakare. Dzimba dzavako dzaiko zvino dzadze kungohwandirana, tichingohwandirana. Hakuchina rakajeka, hakuchina rakanaka. Tanzwa muno mumatare nenhau dzakasiyana siyana. Mumwe ndiye anouya ochema woti ndiri kuenda kunguva kasingagumi, ndinoimba ndaamwene. Mumwe ndiye anouya woti mbuya nengo yadzokera mudumbu hapachina. Asi ndiri kufamba ndiri kunzi ndakagadzirwa namai vekundibereka. Hauna here kwawakambofambawo kunze, ndine mhuri 2, ndine mhuri 3 dzandigere nadzo, asi havasivani. Asi mbuya ndikaenda uku ndinogona kutonoita basa, asi ndikaenda kune vamwe kwese hakuna chinobuda. Asi chinhu chiri kuita chichita chidoko nguva nenguva. Zvose izvi zviri kuburikidza mukubata vazukuru, mukutsvaga kuda kuti ini ndega. Hauchatarisi kuti pandakauya ndakaona pane munhu akanga aripo. Iwewe ndowoda kutosweta muridzi wechinyi. Vanozviti munhu wangu kana wozvitaura, ndoda kugadzirirwawo munhu wangu. Uyu wakaona aripo hachina makawo. Saka vakutengera rudo, tinoti kutenga rudo. Kuti vakuya kudzin'anga, voenda kudzin'anga vonotsvagira, vonoita rudo rwokutengera. Kwete rudo rwechokwadi runobva pakadzika pemwoyo womunhu. Zvopedzekera raadzudzo, zvopedzesera raadambudzo mukati memusha, hamuchagarwa zvakanaka. Wangu urwere kumurume, waurwere kumukadzi, hatichaziva kuti tobatsira sei vapwere. Nekuti raadambudziko. Tiri ipapo tine nyaya yatakambosangana nayo kudare kwaChief Ngezi. Kune mumwe mukwasha akauya aisungisa tezvara.
kuti iye anga akaita unganisa nemukadzi vadzokera kumba kwavo vazoenda vanoona nemunhu wake munoziva vanhu vandanana pavarara vese saka anoti akaita unga apinda mujecha saka akabva atanga kuita se kutorwara munhu iyeye kutaura kunoku munhu ari kungotenderera ari kutsvaga rubatsiro zvekuti atosvika pakutungisa atezvara kureva kuti zama zvakawanda vanhu vakaita sei vavo munogona kuvabatsira sei kana vachinge vauya mudare sekuti muzukuru auya mudare. Zvakanaka muzukuru wangu, ndine pandoda kuti undidzosere titi ndikudzosere kumashure zvishoma. Akarara nemudzimai wake ndokubva aita sekunge apinda mujecha vari pakusangana. Zvakanaka, anobatsirwa rinogadzirisika. Munhu anoya mukati mematare, vanhu vopinda dare, poonekwa kuti chii chakamboitika kuti zvinhu zvidini zviite saizvozvo. Matare kandi wanotipa uchenjeri vasukuru vangu, tonzwa kuti dare riri kuti kudii, chii chatingaite nemupwere uyu kuti zvinhu zvake zvimufambire manake. Zvatinenge tanzi tiite ndozvototevedza nemo tobatsira urwere. Alright, tinotenda gugu nekutsanangura kwakanaka. Muri Zimbabwe ndiyo hurukuro yatanga tichiita nagogo gona revaroi vachitipangidza mazano hanzi marairanwa, asi pamwe pacho ana mbuya vedu ana sekuru vedu nevamwe vakuru vedu vairayira vanhu kudhara hakusina matare aya ekuti vanhu vanoenda vodzidziswa. Saka tataiwa rega tiuye kune vari kuita zvepasi chigare tinge tichipanana chenjedzo tichidzidzisana kuti zvinhu zvinofamba sei. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera.